Good evening, Mure Zimbabwe. Nasta wea tishuku zae kutitarasikirwa ni legend redu. Aywa former headmaster, watai ziwa music, magitara wa enzi wa Bob Nyabinde. Wati siya, washaika. So guys, shiwa junu shukuti junuti rwaza tese. Ofichi prophet wanozikana na unyea kuprofita jerufu wa prophet obei mukaniri. Waganga watu shitaura kuti ticha pane umwe artist achatevera taisa zwa kuti vari kureva ava endo shitaura pane 3 vacharesta guys very painful zvinorwadza saka zvanze vashaika nhasi uno zvemanhero nai sata takuziva zvedu kuti chii chavakonzeresa kana kuti ungava urwere hupi kana kuti chii chakonzeresa kuti vashaike but hakusisina so isusu kuna nongoska muzeyo ndio vaimba songe kuti vanomukira kuchikoro sevamwe asi chabuda apa guys nini I love that song so guys ndio nyenda ina manira naye zvina kumira mushe zvinorwadza ende vasiya ronda sema legends nyoti ma legends zvavo ticharamba tichingo music ya wife ya parara so saka toti rest in peace baba Bob Nyabinde.